Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi ndakamira zvakare naProphet T Madungwe. Prophet makasimba. Aiwa, tiresh makadiyo zvichinda nekuuya. Aiwa, tinotenda Prophet nenguva yamatipe kuti tinge tinopiwa update yezviri kuitika munyika yechi yemweya. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva Prophet kuti ndeapi heavenly updates amuinawo. Right, tingati heavenly updates atinawo akati wandei. Tine super automatic heavenly entry, tine nyaya ya Lionel Messi debate inongera ichika kuti who is better than Messi. Ari nani kudarika Messi na Ronaldo ndiani, saka ndo nyaya dziri kupisa nedzimwe dzichazongoita uchingobvunza, but regai nditaure nyaya idzodzo mbiri. Saka toona kuti automatic ndofunga takataura nyaya kubva July last year, but akasiyana siyana. Pane advanced automatic heavenly entry, pane nonzi automatic heavenly entry, kuze nonzi symbolic automatic heavenly entry. So takatarisa kuti symbolic yakanzi unonza mota neimba kana stand, but inofanira tanga takati motikari value yachona symbolic yakanzi 2 liter and above, anditika then imba yakanzi medium or low density, ndobva zvapera zvakadaro, anditika. Saka iko zvinopa vane yava kunzi super automatic heavenly entry yasiyana futi nedziya, because dziri kuramba dzichiuya dzakawandisa, unochuza uchienda according but inde vanhu vane mari manje iyi, because iyi iri kuda mota more than 2.5 liter kubva pamamark X 2.5 zvichienda kumberi like mamark X kana kuti mafortuna aichadi like sezvakaita X-Trail aikwanisi kuqualifya vanani, even handiti kazichakwanisi kuqualify, even compressor Benz chai aikwanisi kucomply, because this one yakunzi super, because ndo the best one. Saka value yemotikari inofanira ichiita mari. Munhu anongorange from that, tongoti kana iri mota tongoti more than 10,000. More than 10,000 paidzo musuper, but kana iri symbolic inogona kuti dzikei zvayo mota, zvekuti tingati value as long iri muvalue ye2 liter, anditi aina basa as long iri 2 liter and above. Then symbolic automatic heavenly entry ndekuti chiro any car kana even any stand kana chi. So that is the difference, kuti super now yava yevanhu vari kumari. Let us go to the Bible, and tinoona kuti Jesu chapter 19 verse ya 21 anoti pa chapter ipi 19 Matthew 19 and pa verse ya 21 anoti chienda, anoti ndakaita zvese handisi kuuraya ndisota zvese, anditika Jesu akamuti chienda unotengesa zvaunazvo zvese uendese to the poor, anditika. Saka toona kuti vanhu kana kuti moyo yavo irichi pazvinhu zvavanoita zvavanazvo, dzimba nemota, anditika. Saka Mwari wakuti aiwa in exchange kuti muchinda in heaven chizviunzai, because anonzi chienda anotengesa zvese. Isusu tiri kuti alright, mota 1 maybe une 10, anditika hatina kuti dzese, tiri kuti 1 kana kuti stand kana une 5 kana chienda toti unza, manje akanzi endesa zvese to the poor, anditika. Kureva kuti Mwari kana vachiita ndi munhu akafa anonzi futi chisiya zvese chidzosera, anditika. Saka Mwari vari kuti chindidzosera, because Job chapter 41 pavhesi 11 panonzi zvese zviri panyika ndezvangu, anditika. Even false prophets ndamwari, anditika. Even masatanist ndamwari. Satan does not own anything, haana chaanoona, but anongoba oita chake, anditika. Saka vanhu atina zvatinazvo zvese ndezvaMwari. Mwari vari kuti ndezvangu ndipe. It's a sign yekuti vanhu kutendeuka here. Saka automatic ese pakaunzwa, it's a sign yekuda kutesta kuti vanhu makatendeuka here, because that person ari kuti handisi kuba, handisi kuita zvese, anditika. Pandataura pana Matthew chapter 19 pavhesi 20 akati zvese handisi kuba, handisi kuuraya, handisi kuti, but akanzi chienda unotengesa uchipa varombo, anditika. So automatic akauya kuti vanhu ngatishandirei Mwari second coming of yaJesu, but zvichiitwa in a way yekutesta kuti makatendeuka here. So kwaona sotounza mota yako ausati watendeuka, anditika. Kwaona sotounza imba yako ausati watendeuka, because it's a sign yekuti wakati tendeuka. Saka vanhu munozviti munonamata muri papo ndoda kuti batsirwe, anditi tibatsirane nemhuri yeZimbabwe. Kureva kuti vese vari kudhiraivha motikari vachienda kuchechi havasati vatendeuka. Kana usati wakukwanisa kuti ukanzi unza zvaunazvo wopa Mwari wacho akakupa, hausati watendeuka, ndike. Boziye pakaudzwa ndike even Jesu prophet pamwe ndo motikari yega yati. Alright, ndosaka ndati alright, ndosaka inini ndati, anditika isusu hatisi kuti zvese. Apa Jesu akatoti zvese. Prophet Madungwe is better than Jesus, because Jesu aitoti zvese unza, anditika, uendese, anditika. Prophet Madungwe aroti alright, kana unoidzi bo 10 chiunza wari kubasa raMwari, anditika. Jesu akati to that, because anonzi he was rich, anditika. Akati to that rich, anditika. Akati ndikuda zvese wopa to the poor. Munoziva kuti une dzimba 10 wodzichisara ustorina wopa zvese kuti uende kudenga, anditika. So who is better? So Prophet Madungwe is better than, so
Jesu achiti ndakuzokupa yoku kuti ikudi ite nani pane mukubwa nemafarisi. So Prophet Madungwe is better pane zvatiri kuita ndizike. Alright. Prophet tiri ipapo zvakare. Mazuva akapera takaona kuti Big Man kana kuti Winky D anidi akabuditsa album rake raakabuditsa ane vakomana vakasiyana siyana including ana Holiday nana Heme nana Enzo Aisha ndofunga makanzwa nezvaro album iri. Prophet album rere tingati riri heavenly approved here kana kuti harisi. Alright, chekutanga ndechekuti vanhu vanondoona zvavanenge panana Baba Harare panana Japraise ndiri it's business. Muna kanishedza kana kuti marketers zvakaona kuna Nashpens ndinowanikwa futa ndiri saka ndakutonzi ndoshanda kuna Nashpens here kana zvatonzi Nashpens is approved by heaven. It's just a business ndiri saka music ndiri kudenga kune music yako panyika pane ya but yepanyika vekudenga vatire ma angels ane music yawo ndiri saka ndika feature pa album ra Japraise ndangosvika as a business nango haiwawa ndiri kuti ndingo feature kuti awane ma followers but it is not approved. Ati approve zvinhu zvepanyika because music yacho yakasiyana even whether ndeyana ndiri but ukandishedza for business ndinoye kuzokumarketera because I'm a business marketer ndika ndokumarketera kuti because vanhu vanondifollowa ndika in terms of business not kuti toti Mwari vaapprova because ayo Mwari havapindiri pazvinhu zvepanyika zvemusic vane music yavo saka zvozonzi but handina kuti ndakakomenda album ravo ngidima fake accounts akazoti richa flopa richadi but isusu hatiteri music yacho ndika even ma angels kana jihane nezvemusic vane yavo music ndika but kanda feature pa music it's business ndika munhu wemuchata akachidza nditi MC nditi ndongosvika ndongoita kwa MC ndopiwa mari yangu ndoenda it's business because handisi pa church ticket nditi it's business transaction so ndikanga ndikuna Nashpens kana kupi ukandona nema politician ma comedian chat zvatopera it's business but alright but at the same time at the same time album iri and imimosa Prophet I understand kuti you are the heavenly army commander sezva munotizivisa music yakaita usayana se yana Winky anditi takazonzwa mwachiti ari kupromota violence mwachiti politics isu edo atizive imimiwo munotiwo kudi nezve album ra Winky. Alright, isusu kana kuti music type ya music inoimbwa alright isusu noti zvinhu zvese vanhu imimi munototeererwa why I'm asking imimi munototeererwa nevanhu zvokutoti mukatotaura kutoti aiwa zva Winky ndizvo munotoona kuti neumwe follow yenyu akutodi mukati hazvisiri izvo imimi samufundisi munotiwo kudii nemusic ya Winky. Alright, music yese tinongoti music yese inongouya pakuti the gifts of God zvipo zvaMwari handitika munhu wese akapiwa chipo chake handitika saka munhu wese anoimba ashandisa chipo chaMwari zvokuzoti wazoimba violence politics zvazvako ndiwa kuchiwedzera ndiwa kuzopanopita chipo chako but otherwise zvipo zvese handitika chipo chakabva kuna Mwari even Peter anoti zvandakadi Peter anoti jira zvandakadi zvandakasika pana chakaipa saka gift is a gift it's a pure gift hatina anything but omashoko kana zvinyadzi nechizvazvako izvo we are not responsible for that. Alright. Tichitaura ipapo pane vakomana sofa tina Holiday akabuditsa tina Secular's akabuditsa tina iye Winky akabuditsa ma albums awo pavakomana vakabuditsa sofa hapana here wamuri kupawo automatic heavenly entry nokuti vari kutoshandisawo zvipo zvavo zvavakapiwa naMwari sekushandisa kwakaitwa chipo na anonza na Messi anditi munotiwo kudii Prophet hamuna vamapawo here of our own mindfulness vamapawo automatic. Alright, automatic muZimbabwe takapa wakaita sana Deo watonga imoyo kune vamwe ndikati vedu because kuno zvinosita sokuti tingopa vekunze chete ndika vedu ndovatakapa but ava hapana any message yatataura kana sata any message about that hatina zvatakataura then pane ya Messi yamataura ndofunga pane debate rogara chingoitika kuti Messi na Ronaldo ndiani anogona kudarika umwe izvi takazvigarira pasi in heaven zvakare paitaurwa nyaya yema-super automatic kuti unzai mota dzenya nditika Mwari vakati according to my measurements angu tichibata zvipo zvaMwari ndo anomeasure nditika Mwari vakaisa Messi pamusoro Ronaldo akanzi anokundwa na Messi saka debate riya rapera iko zvokuti ndiani ari better than
Messi is better than Ronaldo. Zvapera full stop. Achadi kudza futi kumabhawa ikoko kana kupi musoro muchiti aiwa Ronaldo na Messi anogona ndiani zvapera nditika Messi akaiswa pamusoro naMwari na Prophet Madungwe nditika ndofunga ticharamba chipfurira pamberi tichipa ma updates panyaya ma comparison pa talents ndika because ndeidu futi ma talents kana tada tino measure saka itakato measure zvakare even ma prophets muZimbabwe yakangomeasure ikanzi ma prophets kaita sana Prophet Magai Prophet Makandeo they are equal ndo message yatakapiwa so far saka nuyeni mota dzenyu makanyarara because Jesu akatoti uyo kune rich unzai zvese ndokubva aendesa saka munongonza pa number yedu yechurch line pa 0762311156 nemota dzenyu papo saka Jesu akati kune munhu sara usina mai prophet avasi kuti sara musina tiri kuti unzai zvimwe zvosara alright ndiri papo prophet ndoda kunzwa futi nyaya ndakambokuona mazuva akapera muna Prophet Passion Java Prophet Passion Java is a comedian and on the other hand is a prophet as well muchiri mesere pachitendero na prophet kana kuti because vanhu vada kuziva kuti association yenyu because he's a comedian at the end of the day people they will start thinking kuti you are a comedian prophet as well. Alright. Zvazvinoita zvakaita sa Prophet Madungwe ndoramba ndiri a prophet. Chirokandona nchadvertise business remunhu asvare kuti ndava kune zvimwe zvinhu ndiri kana ndikamira nima politician ndiri so munhu anoshedzwa as a prophet ndiri even Elisha akaonekwa achinoredza saka akutonzi is a fisherman ndiri zvinonzi kana uri pa spare time ndiri even vana Peter vainga vari ma fishermen mwana Jesu paipa anovatuma chipanonzi bhadhara tax akavatuma kunoredza futi zvakare vanhu vakati vaona kuti saka they were fishermen no mabasa ekuti it's a gift yakapiwa ndiri saka zviri kana uri a pastor fangaro chingori muchecho kangomira pa pulpit chingoti unobvumidza kana chiri kwawanda boss ma talents azvoti Mwari andichedza chibva kwakasiyana ndiri enda ndiri business wedu that's why muchiramba muchinoona ndichidzokera kuma businesses evanhu chipromote boss ndakatobva mu business wedu Mwari vachindishedza saka munhu anenge ane kwaakabva but azvicharevi kuti munhu anoitwa disqualified by that because wangojoina kana kuti zve comedy kana zve business ndinojoina business anditi but azvicharevi kuti sezvakataura na Elisha nditi azvicharevi kuti pakanowisira demo paipa Elisha angava fisherman remains a prophet but tine zvimwe zvatinoita even na Elisha vaitorima nditi he was a farmer even Paul was a carpenter he was called a packet he was akatoshedzwa ari a carpenter nditi enda akaramba achita saka izvo zvazvo kuti ma talents ako hana basa enda azvikubvisi unokwanisa kungoramba uchienda unokwanisa kuramba uchiita hapana chakaipa as long as save Mwari muritori on the same page na Prophet Passion Java inini handina chechi yandinovenga handina chandinoti but alright papo muchiri pa same still tese vafundisi ndevamwari handitika hakuna mufundisi anonzi ari right even Jesu anoti panonzi ndio right kanzaiwa ina handisi right only Mwari handitika saka ari right ndemwari yes tine mashortfalls ezichi vanhu vamwari seBible rinoti a righteous man falls 7 times and wakes up saka even mutsvene wacho ndiyakatonzi a righteous handitika mutsvene ndiye anodonha 7 achimuka futi saka even mutsvene even asiri mutsvene handitika even tine vamwe vafundisi kuti saBhalamu handiti aitoita zvivi achitoda kunokesa paipa anozonzi dhongi rakataura Balaam handiti angasana kutosevha Mwari achita zvake sina but he was a prophet of God saka we cannot zvivi kana chii kana zvii zvinoitwa nemunhu hazvikwanisi kuti munhu asi munhu waMwari handiti ndofunga kupindura aiwa ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe tina prophet ati Madungwe pazuva ranhasi patachimbokurukura nawo vachitipa ma-updates ezviri kuitika munyika yemweya zvichisanganiswa nenyika yenyama aiwa imi makasununguka kutaurawo pfungwa dzenyu comment section kuti munofungei nezviprofita zvinouya naProphet T Madungwe uyezve kumakasununguka kuti nyorera kana kuti zivisa zvamunofunga paWhatsApp number dzedu nepanumber dzaProphet muchibatana nawo muchinzwawo zviprofita zvikuya Prophet maita basa nenguva yamatipa tinotenda very much thank you very much zvimwe zvinouya futi manje alright tinotiripo tichiti much love.